akandondudza Broiler anda Hauzvare. Hauzvare anondudza Broiler. Ini ndine mwana wangu 1. Ndakaita nhumbu 2 dzakapa. Anondudza ndase urume wangu nepamusaka pano. Pako kunitambisira nguwa ndisaka. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Ndauya uyu murume wangu. Ndauya kuti andikudiro pachena. Andisema ndikudiro pachena nomukadzi wako. Pamusoro ngana ini pachena pari kuzotaura ndisikupazivawo. Ndinodara chakuda nokurambira pamberi pechi. Mati? Pachena pari ndimbudire handisikupaziva. Iye andida nokukwira dare. Ndada nokupira shereni pamberi pedare. Saka chikwai. Mukadzi wenyu kumure. Mukadzi wenyu kumure. Oh. Anzimure. Zanangura izvikuti. Pamusoro. Ini nemurume wangu. Nofunga akanditora 2020 August. Topata akuerenga tine 3 years dzakasara. Tiri tese. Chandipa kuti ndikwire dare kuti andibude pachena chandikuedza kuda kutaura. Ndiye kuti murume wangu mumba asokwanisa kundichengeta. Anorara akapfeka, akataisa kusaidi. 1. 2. Akabata mari yake, anoenda kunodhakwa. Akada kurwadzisa anodzoka nezvimombe zvake zvaenda nazvo kubasa. Orara mumamachira, nedoro rake orutsira machira imomo. Sipo ndotsvaga sipo ini nemari icho. Ndowacha magumbezi. Anondishedzera kuti anzi zvakakubhuwa uchaita matanho wega. Anoenda kunorara kuhanzvadzi yake dzimwe dzenguwa. Chinondiitira murume wangu. Mumba kuti ndizive kuti ndadya muriwo ndini ndinototsvaga. Munotsvaga nini? Ndinoenda kumaricho. Apa? Tinoenda kuangwarati apo. Vakagara apa. Kumunda kwawo ndo kwatinosenza. Wadzwere zvamwari maukire sipoinza wamutsana kurwa nemukadzi wako. Ndapanga pamusoro pedare. Zvakaitika dare last week but 1. Madzimai angu akabva kuchechi. Akaenda kuchechi musi wechina, akadzoka Friday manheru. Ndokubva apinda mumba ikavharara. Usiku wacho hweFridaywo ndopakanditi baba wamwana ini handichada nezvenyu. Hanzi handichakudai. Ndakati nechikonzero hana kundasi kundipinda zvangu zvandataura chi ndizvozvo. Ndakati zvimwe kuda mumwe wangu ari kuita sei ari kutamba ari kuseka neni. Chimuka kweSaturday akamuka abva kuda hamuna kuti akaenda kupi. Ndoanoenda kubasa. Ndakadzoka manheru ndakamuswiridzana zvakanaka ndarara. Sunday kuseni akamuka akaenda kwaakaenda. Kana zvakaita sei zvatakaita sei kwaanzoti ari kuenda kupi. Monday yatabva ndopa akauya achiti zvikuenda kupi kuHarare vanonzi hama dzangu zvazvese zviri kuitika. Ndakati saka uri kudzoka rini? Zvazviri kudzoka musi wechipiri mangwana. Ndakati alright pana ndiri kubasa. Chipiri kuseni ndopakasenda meseji kuti mumba mangu ngamuremekedzeke nelaini nyowani randisingazivi rangu randamipa kuti atandisi azizoti akaisa kupi. Apa tenga nyowani laini nyowani akaseva mufoni chi mangu haana kundiudza. Ndakapishamisira mane meseji akaseva kuti maino Wanza maino. Vanonzi maino kwasai laini randakapa ranzi maichisuku. Sine mwangu. Ndopana twafonera dzangu ndanamufonera
Ngati ndiani zvanza andikasema kuti mainonda kana asikazi kuti unilani ndi nyowani saka kufama muchiri zvikanda fama zvakanaka uzoka nini zvanza ndichasvika mari yapera foni yapera mari chipiri wapera munhu akadzoka chitatu usiku ndakabva pamba kuma7 ndichienda kwa6 kunoona chi TV nenguva dzacho ndidzosvika kudzokera kumba andikwasaona kudzokera kumba ndara kwa6 uye akabva kuya usiku ndazoona naye china kuseni achiti muripo here tasana mudhodhi ndikati ndiripo asi daunda kuchechi kugomo kugloblas zvanza musaende neyangu yaitasi asati yapera ndakakuudza ine ndikati aiwa hapana chakaipa ndone nenguva dzacho hazvikuita ndikati ndiende kupi kuchechi ndaenda kupi kuchechi kugloblas ndadzoka kuma4 ndadzoka kuma4 zvikanzi shama wadzoka ini timirira pandaurongedza uripo ndanotora chi mota kumira ndinotora mota alright nguva iyo ndopakasvika mupurisa wamama nepepa kuti wasungwa wamangariwa chidai nemadzimai ako zvikanzi ari kuti madzimai kunoti madzimai angu anditora mota yekutakura chi zvinhu zvikanzi aiwa hazviite kuti atore mota kanya isati yatase yatongo ndipo nhamba dzako ndandavapana ti nhamba dzako dzemadzimai ako foni yakaenda kuti atiro ndichamumirira kufunga vakabva vabuda ndakagara nani naamai ndopandakazoti saka mwangu akutorevesa zvakandudza zveke atizochi akachitorevesa ndipangota nezvangatobva unooneka futi atezva musoma ndipakaenda kwati akatooneka atezva kuti handishada chi handishada murume ndisikazvisi ndo pandakazosara ndichifona inini ndati shamwari hanzi nemupurisa wamama ndasungwa asvika kumba usawezi siyekedza uya nemota uzouya nemota kana manya yaita se yatonga ndobva akateera kubva ndakatoona kumasura Friday saka ndiri pamda kufunga kuti mari yedu ari ndoiwana kupi ndakazopurita kunani nana sinama uraiti watsanangura amai ndizvo zvezvekuti maidaiona mudziyo pamusoro ini izvozvo ndakamutaurira kuti ini hangu zvirinani ine yamindoi ndakamboiona wangu ichifamba asi kutaura naye asati Jamani, wampe ishere. andika shere nakusha ugama inotsanangura makondisheni amukurambira murume wangu kuda ndaikuda asi handichakwanise murume wangu kusarawo zvakanaka ini nanguka ndazorera pano 3 years nehalf Amen. Murume wangu kuda ndaikuda taiedza kuti rege tiwatidzemba yedu ukurara ukataisa kusaita usikona ndichengeta une ungoma hwangu Wana ni jamani. ora baba na Maboko baba ya bajambire Zimbabwe. chindo ugama Mama unopa Mama saini tupe imenyanya. Konoza. Dona mule.